Gudu arikubata wakadzi wewanhu machibharo. Ndakafamba naye kwakawanda mapostori but zvakaramba. Tombofunga kuti dai zvaibvira kugara ake iko mangwana nyaya munhu mumwe chete toita sei? Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinoitwa Stella Muhusha. Tafamba kunzvimbo yedomboshava uko tataura nababa vemwanakomana akabva kutongwa mazuva apera akapihwa makore anokwana 71 years manomwe nerimwe, asi anzi achagara mujeri kwemakore 30 mushure mekunge apara mhosva munzvimbo yedomboshava. Tichitaura nababa tanzwa kurwadziwa kwemubereki. Atiye akakudza mwana nenzira yakanaka. Akaedza kuita zvose kuti abatsire mwana paakatanga kuita musikanzwa. Mungatitsananguriro here kuti mwana wenyu anonzi Gudu akakura ari mwana akaita sei? Gudu akakura ari mwana, pakutanga akakura ari mwana akanaka achienda kuchikoro. Akazenga kusvika kuma grade 5 grade 6 ndakatanga kunzwa kunzi Gudu ari kubira vanhu maswiti, kuna vanhu vaitengesa kuti maswiti aba maswiti next door aba Gudu. Zvikandinetsa mwana wangu ndikambomurova but hazvina kupera. Ndofunga mukuru wemajeri ndakambomuona, ndikambodaidzwa naGudu aita dzimwe nyaya idzodzi dzekuba idzi asungwa. Zvikanzi uyai naye ndikaenda naye kushowground. Ndikanoona mumwe mukadzi wechidikiso ainzi mukuru wemajeri akaedza kumukansira mukadzi haana kunzwisisa mwana akaramba achiita basa rake iroro. Ndakagara ndofunga aita akabira munhu akauya panapa munhu aita kuti ndabirwa mari yangu $60 US. Ndotora mari ndomba ndoripira. Ndakakangureta mari yangu yandakabirwa nevanhu vandaibhadhara. Ndakaona yakasvika kuma 17,000 ndikutora chokwadi. Rimwe zuva ndichikangureta zvangu ndakaona mari yangu yakasvika kuma 17,000. Ndakaenda kuchina mhora aita nyaya ndikanoti nini ndaneta kubhadharira vanhu. Mari yangu ndamboiverenga yasvika kuma 17,000 mari yandatorerwa nevanhu ndichibhadhara mwana uyu. Purisa yakandiudza kuti baba, mwana wenyu mukamuona apara mhosva musabhadhare vanhu, imi hamusi jaji, munopedza nyaya iyoyo ikoko. Mupurisa yakandipa zano rakanaka. Ndakanda kuti vanhu vakanga vauya panapa ndovati endai munomangara mapurisa. Vanhu vakauya panapa ndovati endai kunomangara kusvikira nyaya dzake dzakawanda ikoko. Ipapa akanga ane makore mangana apa? Anga kuma 18 years. Nyaya dzake dzakawanda ikoko. Ndobva vamubata Gudu ndofunga akaenda kaviri. Pamwe pacho aiburitswa nemaamnesty achienda apa pazoita iyi nyaya yakaita iyi. Gudu rairarambawo taitandara mukicheni zvakanaka. Ini ndoenda mumba mangu mukunorara, iye anomuka usiku mumba umo achifamba futi kuenda. Ndo nyaya yazoita kuti kusvikira asungwe zvaarizvo. Akaenda uko akanogugudzira vamwe vanhu vakamutema ikoko. Akauya pana pakanzi akauya akanoka pawindo pangu pakati amai anga ari mukadzi. Iye zvinezvi ane makore mangani? 21. Anga atone mukadzi. Mukadzi iyeyo ndakatomboenda kupolisi. Mapurisa vakandiudza kuti kubva pa16 years zvichienda kumberi munhu anobvumirwa kuita musikana wake. Ndikazviudza kumapurisa ndikaona kuti mwana uyu ndoita sei bira ndimusiye namusiya. Mukadzi uyu akanga auya naye kuzogara naye pano pano? Akatouya naye akatomusiya mumba achienda kunoita zvaakaita izvozvo. Chakakusumudza kuti muende kumapurisa chii? Inyaya yekuti makaona kunge mukadzi uyu muhombe here kati aitowo mudiki? Inini ndanga ndisingadi kuti aite mukadzi, ndanga ndisingadi, asi mapurisa vakandiudza kuti munhu anobvumirwa kuita musikana wake. Ini ndakaona kuti hapana kwandiri kuenda, ndabva ndasiya.
ndopakazogara nemukadzi wake ndavasiya. Akauya usiku akanokera mai vake kuma1 something past 12 akanokera mai ake akati mama waikuno ndafunga kuti mukadzi wake arwara mba sekuti akanga ari pamiri. Ndobva vadzoka zvikati agutu akwara ndikati akwara nii gutu munhu wabuda mba machita kuenda norara. Ndakamudaidza akauya anga asingadi zvekuuya padhuze neni aiziva kuti ndogona kumurova kana asi papa akauya akagara. Ndikamuti kuchii akanga akaboka ropa richiti ndu zvikaenda dona apa chienda kutoilet. Ndikati aivo apa padoni muna wapafamba makore mangana apa paunozi tinaswa dona ukakwara nyaya yako kana uchitaura sousingatauri kuti ndakona ndaramba mangu ndakamusiyira mudeni. Akaona kuti handina rubatsiro naye akabva kuti kuna mai ake ndakuenda kunamutsa baba mudiki munin'ina wangu anogara pasasa. Amai akabva mutirega ndiende ini ndaizvinzwa zvangu zvese zvaitaurika mudeni. Baba mudiki vakauya ndobva vamubvunza somubvunziro ndakamuita. Iye akati aiwa ndadonha zvona baba mudiki saka ndakuenda kumba ndokuona mangwana kana wadonha apa. Ndobva anyepa achitaura zita rimwe mukomana kuti andibaya nebanga zvisiri izvo. Ndobva ndafonera vamwe sekuru vangu ndobva vauya nemota. Ndakaona kamota kangu aka kane mugoroji yakafa kanokweshera vaka nemota inenge hombe. Tikabva pano tikaenda kukiriniki. Tikabva kukiriniki vata endai naye kwamakumbi. Ndakaenda naye kupolisi ndikanoti mukomana wendauya naye akuvara achitaura statement dzake idzodzo. Tikaenda kwamakumbi tikanobatsirwa nomumwe dhokta akamusona. Akamborenga akuramba futi kusonwa. Akanditi kumwana wenyu ari kuramba kusonwa. Ndikaenda ndikamuti musoni akamusona. Tikabva pai tikauya nekumapurisa futi anhingirika. Mapurisa vakati mupurisa ari kuita nyaya yenyi ari kwamvere chena. Endai kumunoona mupurisa ari kuita chi. Asi statement yakanga anyoresa munhu asiriye ngamukwadza. Takafamba tikasvika kuyekweyo. Tasvika kuyekweyo uku mukomana uyu akabvunzwa achitaurawo nyaya dzake. Ndakamuti iwe taura inini ndiri panapa ndakagara. Tanga takagara seizvizvi apa panga paine tebhura yanga akagara apa pamusuwo wanga uri papa. Mushe pai totaura. Iye akabvunzwa kunzi munhu akakubaya uyu akakubayirei. Zvikanzi ndanga ndine chikwereti chake. Zvikanzi ndanga ndine chikwereti chemukadzi wake. Zvikanzi mukadzi wake anokweretesa vanhu zvimbadzo iri ari kubvunzwa nomupurisa. Ndakamutaura ndikati muno munhu handinofambiswa mahara ndinoda chokwadi. Taura chokwadi kuti mari yacho chichaitika. Akati ndanga ndamutorera mari. Zvikanzi mari wakaita kumutorera kubvuta uri robhari kai. Ane kamwe kachirungu kaakataura. Apedza akabuda gudhu kutiza kundisiya ndiri pamupurisa chitaura nomupurisa. Vanhu vakatira kumubata vakabva vabvisa hembe yanga ainayo. Asi vanhu vakamubata vakadzoka naye. Ipapo ane bhandichi. Asi ndakangokumbirawo kune vanhu kuti musamurove mwana wangu. Zvikanzi kana ari mwana wenyu kuti haisi mbavha here. Tikati aiwa musakwadze izvo ndikobva naye kuchipatara. Kuti akabva atoona kuti akabva vamusunga. Akamusungirira pachisimbiso. Ndikamutaura ndikati gudhu inini tatoonana. Nyaya dzako dzakawandisa. Tatoonana kana ndafawo amen. Asi ndikuziva kuti hatichatoonana. Ndakamusiya ndamumudza izvozvo ari mumaoko memapurisa. Purisa iyeyo purisa akanaka. Akatisema mutengera chikafu. Ndaitaura naye izvo zvakanaka but zvakaita zvakaninyadzisa. Ndakanga ndaramba mupurisa akati aiwa mudaro mutengerei chikafu. Ndakamutengera chikafu ndobva ndamusiyawo ndokuparadzana kwandakaita nagudhu. Gudhu ndakamuchengeta zvakanaka. Ndakamboenda tikanoona mukuru ainzi mukuru wemajeri mukadzi wechidikiso. Akaedza kumubvunza amai unogara navo ndivako chaivo. Akati ava ndibaba wako chaivo. Akati akabvunza munodya nyama kangani. Panapa ndine danga rehukwini rirapo mbudzi. Hapana chaishaya pano ndinorima ini mukatasa kuseri kune chibage changu chatodai. Vamwe vanhu havana chibage ichocho. Asi ndinorima kumunda kwangu kumusoro ndinorima. Gudhu akaramba akazvitadzisa kuenda kuchikoro. Ndofunga akaenda pachikora. Mupurisa iyeyo tamboenda ku akanzi mwana unoda kuti aende kuchikoro. Akasikira akagara ndozvokuzomita kuti ade mweya wokuba. Ndikaenda ndikabhadhara mari pachikora. Zvikanzi kana avaramba maticha
munodzoka ku havana kumboramba maticha chikwani mari iye anga kupfurira ipapa akuenda kusekondari akuti kuti ndikune zera rangu asina mari nambhadharira papuraimari. Saka kuti uyu ndonzwa kubatikana kuti Mwari chiku chakandiita kuti vandipe mwana akadai. Ndaipinda chechi yangu yesalvation asi ndakazobuda ndikanopinda imwe chechi yandiri kupinda vanhu ivavo vati vanokwanisa kuti mwana uyu aite zvakanaka. Asi hapana chakaita sei, hapana chakaitika. Ndo mashoko angu. Kazhinji vamwe vanoti vakaona mwana achidaro vamwe vanotsvaga kuti zvichidasi kurudzi pane munhu aimbodaro here kana kutsvagawo zvekuti mwana abatsike kufunga kuti pamwe pane munhu ari kumusundira kana zvakaipa kana imimi maona mwana ari kuramba achingoita musikanzwa arangwa kumapurisa imimi mamuranga hazvisi kupera mataura kuti makambochinja chechi makachinja chechi hapana zvimwe here zvamakaita kuedza kubatsira mwana? Ndakaedza, ndakamboenda kune munhu akanipawo zano akati mpendai kunonzi kujambanja kuchitungwiza kumiri uko munogona kubatsirika zvakaramba. Ndakafamba naye kwakawanda mapostori but zvakaramba. Ndakamboedzawo but mwana ndinomuda kana ipopai mwana wangu uyu ndinomuda asi ndikutoshamisikawo kuti kuchii chiri kuitika pamwana wangu uyu. Izvozvi mukadzi wake akasiya mukadzi pano but ndakaona kuti mukadzi uyu asara asunungukire dzimwe nyaya futi dzahandisiyira idzi asi ndakanobvisa mari shoma vanhu vakabvuma kutambira mwana wavo akasununguka. Kune mwana musikana ariko iye haasina amuona hamuzivi ipapa aenda kujeri. Inyaya dzangu dzese idzodzo mitoro yangu iyo. Saka ndingotoda Mwari vamuonawo kujeri kwaenda iko asi andirwadza. Musi wakatongwa mwana achizopihwa mutongo wake imi makanga muriko here? Handina kuenda ikoko, handina kuzviziva kuti atongwa. Amai vake vanototsimbotuma ikoko mwana wanzodzi vakanga ashaya. Ndavati nini manje panapa kuti tibve tese hazviite. Tine mombe dzinoenda kwafidha kukembi uko. Imimi chiendai. Ndopandakazoona mumafoni mumagurupu zvakubuda. Mumagrupu mumafoni makanzwa imimi kuti mwana apiwa mutongo wakakura sei? Nini munhu akandiratidza ndakaona 71 years. Mimi pana zvakazochinja asi ndo zvandakaona. Ndakaona 71 years asi zvakangodorwadza kuti mwana wemashoko anaimutaurira kuti hatichatoonana zvachose. Icho kwaadika ichi. Kana muchiti hatoonani zvachose zvinoreva here kuti aimbosunga kumashure uku musingamufambiri here kuenda kunomuona paanenge asungwa? Kana izvozvizvi munenge muine mukana wekuenda kunomuona kumushanyira hamuendi kunomushanyira? Ndikaita mukana ndinoenda asi ndinonzwa kurwadziwa. Izvozvi so mandinogara muno ndiri munhu akafumuka pamusaka pemwana wangu uyu. Vanhu vanondiona semunhu asingarayire mwana asi ndaimurayira hapana chaishaya pano. Mbedha, pasiporo zvese ndaimutengera ndichienda kubasa hapana chaishaya pano. Mari chaiyo aibira futi amai vaka. Mari dzaaibira amai vaka ma 70 US 80 US dzaibira amai vaka asi ndotoshayawo kuti kwakuita sei. Imimi mune vana vangani? Vana venyu vese vamakabereka vangani? Ana gudhu ava ndakabereka varipo 8. Pa8 ipapo? Pa8 ipapo vamwe vakafa. Kwasara 4. Iye ane mukoma wake wandataura kuti ari kuDurban. Haana mbondiitira musikanzwa yakadai. Ndakasenza ari pano ndikamutesta ndikamutaura kuti ndinoda kuti ndikutengere mushonga urime madomasi. Ndikamutenga kare ma 7 rand akapa akatenga mombe yake. Iye mukoma wako? Mukoma wagudhu. Chimutesta kuona kuti mwana uyu ane pfungwa here. Akarima 7 rand akapa akatenga mombe. Kaka zvawatenga mombe imwe mari unogona kushandisa zvako zvaunoita sei zvaunoda madomasi ako. Ndopakazoenda kubasa akasenza ndobva azobuda. Mukoma wake haana mbondinetsa sezvizvi. Ndofunga ndo mashoko. Tinonzwa vamwe chishona chinoti mugoni wepwere ndiasinayo. Mungati here imimi pana gudhu makaita zvese zvinoitwa nemubereki asi mwana akazozvisaridzira nzira yake? Ndizvozvo ndo zvakaitika asi inini ndakasina tarisiro yakadaro.
dai ndaiziva kuti mwana wandakubereka uyu ndo zvaanoita ndifuna dai ndakamubereka kuti inini ndiri munhu akanaka kana kwanatezvaro wangu ukaitika problem vanotoziva kuti tikaudza mukwasha wedu anotibatsira dambudziko ratinaro ende ndichibatsira zvechokwadi handaitadza kubatsira mwana wangu asi papapa dai ndakatomutsvagirawo kana lawyer kana chipa ndakazviona kuti ndoda kuti ambonzwa kuti upenyu unoita sei mbeu dzake dzaari kudyara idzi dzimwe adzikori ndakamuregerera zvechokwadi akagara kurimind kusvikira azotongwa ipapa ndakamuregerera asi ndakamuudza ndikati inini ukazondiona futi ndichimiririra pazvinhu zvako izvi undibvunze mari yandakuesta yakawanda ndinofanira kuudza kuti ndakaverenga mari yangu yandaibhadhara vanhu apa ikasvika 17,000 imwe yachona ndakatosiya kuiverenga iti akatorera vanhu vaiuya pana ndikangoona fesi yandisingazivi ndaita kuti imosve mwana wenyu apaza kumba kwangu vamwe ndakatozoona kuti vanga vakutondibirawo mari mupurisa iye andinomutenda mupurisa iye akandibatsira mupurisa iye akati baba pamwe mutobirwawo plus hamusi jaji zvekuti munotonga nyaya muchibva madzipedza ikoko itai kuti vanhu ivavo mupurisa iye akandibatsira kubirwa mari nevanhu asi mari yangu yakabiwa haina kudzoka iye haana kana heropi anondiitira tinosakura panapa anotozopinda mumunda achida kana asingadi haapinde mombe chaiko chekumuti ndaitsvaga vashandi panapa iye ari panapa vanochengetawo mombe asi iye ari panapa saka nokuti odai mwari vamunzwirewo tsitsi kwaari ikoko ndizvozvo ini ndichapota chiendawo chinomuona semwana wandakabereka. Tinoona isusu kuti mupari wemhosva zvafana naizvozvizvi mhosva dzaakapara tainzwa kuti aibata pane vaakabata zvibharo mhosva dzaakapara nevaaibira iye muchitokisi asi imimi muri kunze kuno vamakagara navo mungati here nekuda kweunhu hwakaitwa nemwana zvakachinja ukama hwenyu nevavakidzani venyu? Hazvina kuchinja navavakidzani asi inini nditi munhu akareruka kana kuti kufumuka pachivanhu because zvinongozi ndi baba vembavha iya totomboona vamwe vanhu vachipfuura apa vari mumota vachiti apa ndopaanogara pachigara mumbavha iyi asi musha wangu uri kutofumuka kana zvichitaurika zvinhu zvakadaro inini handina chandakamutadzira kuti ndofunga ndingawadzi zvangu ndingawadzi handina chandakambomutadzira. Chekupedzisira kuri kuti Gudhu awana mukana wekunzwa imimi sababa vake muchitaura ndaapi mashoko amungade kutaura kuna Gudhu kwete kuna Gudhu chete asi nevamwewo vana vamwe vatori munzira yekuda kuita zvakaipa vamwe vari kuita zvakaipa vari kuudzwa vasiri kuteerera. Inini Gudhu uyu ndaimbomushaya panapa kana 3 months ndikamubvunza kuti ndanga ndiri kushowground ndakaona fanika anga akuita zvemadrugs ari kushowground kana izvozvo zvaiita zvekuenda marepi achisiya mukadzi mumba aitosiya mukadzi wake ari mumba nyaya dzemarepi dzandinonzwa idzodzo mukadzi wake anga ari mumba ndofunga akauya musi wauya nemapurisa vachitora bhatiri mumba mukadzi akati ndoimba yako yaunogara Gudhu uchisiya kurara mumba mako uchifamba uchitirepa asi ndakatonzwa kubatikana nazvo saka inini handitarisiri zvinhu zvakadaro ndotaura kuti kana kune mumwe munhu anochiva zvinhu zvaitwa naGudhu endi yake anogona kufa kana kufira mujeni kana kune munhu anochiva zvinhu zvaitwa naGudhu inini kuti ndine 68 years kuti ndisvike pandiri panapa handinambobvira ndakapinda mumaoko memapurisa asi kuti endawo ndichinoona nyaya dzevamwe ndichiita sei handinambobvira ndakapinda mumaoko memapurisa handiziviwo pandichafa kuti ndinge ndapinda here kana ndinge ndisina handitarisire kushanyira dzimba dzakadaro dzidzi asi ndakazozvitsoona Gudhu mwana wangu ndofunga ndiwo mashoko angu. Kuri kuti Gudhu akatarisa makatarisana naGudhu iye zvino izvi nemutongo waapiwa chii chamurida kutaura kwaari? Inini ndongomuti ateerereko kuma vanhu vanenge achigara navo agarewo zvakanaka anogona kupara dzimwe mhosva futi ari kujeri ikoko saka ngaagare zvakanaka asi inini baba wake ndinomuda kana akadzoka ipapa ndaitoti handiendi kunomuona handiswa kumubvisira ndoda kuti apfidze anzwe kurwadza kwazvinoita zvinhu zvaari kudyara izvi saka sina kuenda kunomuona isu kune mwana wake mwana iyeyo ibasa rari kundisira haana kutombobvira amuona akamusiya iri nhumbu saka inini ndongoti iye anofanira kunge achiva ave munhu akanaka. Inini ndakakura inini baba wangu wanga ari murombo tisitaifanira kunge takabira vanhu amai angu akarambana nababa wangu
asi handina kubata iterera baba. Takakura tichitambudzika, asi ndakasenza basa rangu kusitofarare. Ndakasenzawo makore angu 43 years kusvikira ndikaritaya. Handina kumboita kuba kubasa kana kurovha kubasa. Ndofunga ndo mashoko, ndinoti ngaagare zvakanaka. Tataura nasabhuku taziva avo vati vanoziva mubereki wagudhu vachiti munhu anogarika naye uye vane mwana achiri mudiki vakanga vachiripira mhosva yemwana nekuti vakanga vaudzwa nemapurisa kuti hapana zvinokwanisa kuitwa nekuti mwana mudiki, asi pavakanga akura mwana akazenge akuripira mhosva yake. Mwana zvechokwadi akaberekwa muno mubhuku akakura. Semunhu ndakange nguva iyo ndichaenda kubasa. Ndakazomuziva inini. Atanga misikanzwa iyoyo. Chingonzi gudu ndikatombobvunza kuti gudu wacho akaita sei. Ndikasvika ndichiona gudu. Very young mwana. Saka ndiye ari kuita here mabasa ese amuri kutaura wanhu iwaya. Mabasa api aya akanga akubatwa naGudhu achiri Gudhu akatanga ndichinzwa kuti Gudhu anoenda kumagadheni achindoba zvinhu zvakafanana nenzimbe chese chinenge charimwa achidyira kunze, kana kuti pamwe anogona kutora izvozvo achindodya neshamwari zera irowo richidiki. Saka takafungira kuti zvichapera. Baba naamai wari kuzviona vanofanira kurayira mwana kuti aregere kudaro. Asi zvakaramba zvichiitika zvinhu zvakafanana nezvizvo. Kuzosvika mwana uyo haachada kuenda kuchikoro. Akufurira tumwe twana tusaende kuchikoro. Akarega chikoro kuprimary here kana akanga asvika kusekondari? Aiwa, anga achiri kuprimary. You see. Saka kusvikira Gudhu haachatoendi kuchikoro zvachose, taakunzwa tunyaya. Kusvika dzazova nyaya hombe. Tikati no, baba garai pasi nemhuri. Mwana zvaanoita izvi hapana chamunobata baba pamwana. Zvechokwadi akaita nyaya dzakawanda. Asi ndo panguva baba wacho paakanga achabhadharira mwana mhosva idzi muno mumusha. Zvichinzi nemapurisa ayo, munofanira kubhadhara kusvikira ane zera rekuti akuzvibhadharira kana kuti akura eji yawo anoda. Kana muri kuti kubhadhara, mukureva kuti aita akapara mhosva baba vonoripa? Baba wairipa dzimwe diki dzese wairipa wachiti mwana ari underage ndiwone magarisira nevamwe muno mumusha. Kusvikira azonzi mwana wenyu akura, munofanirwa kuti akumutora semunhu akura. Ndopa akatanga kuenda kujeri manje. Andakatanga kuonawo inini. Akaenda kanenge kairi katatu here, ndichinyasoziva zvangu, nenyaya dzaaita dzekuba. Dzimwe dzacho dzinosanganisa dzerape, kunzwa kwandaiita, achienda. Iyi azoenda iyi kana ndisingakanganisi inofanira kuva yechitatu. Saka handisati ndanzwa kuti kusvikira mauya imimi nhasi kana kuti kunzwa kwandakaita nesuro vanhu vachingonotaura kuti akapihwa 2 years. Asi ndaane chokwadi chekuti ariko anofanirwa kutongwa achipuwa mutongo waanopuwa. Saka tenge tichifungira kuti isisu kuti mwana uyu tingaite sei kana adzoka. Taakutotya kunyange isisu tesei mumusha. Tombofunga kuti dai zvaibvira kugara ake iko mangwana nyaya munhu mumwe chete toita sei. Saka zvinhu zviri kungotinetsawo iye zvinezvi vanhu vakasununguka fani nokuti nyaya dzake dzinotonetsa. Vamwe
vevana kana kuti vakadzi vakabatwa chibharo nagudhu ndeve munharaunda ino here? Munharaunda hapana wandakanzwa, asi nongoya masokota kuti gudhu ari kubata vakadzi vewana machibharo. Nyaya dzacho dzakangosangana. Saka kuti nditi pakati ndipo chaipo payakatongwa munhu wacho achiatenda kukoti achiuya achitaura kuti zvanzi zvakati ane mwana anenge anzarwa. Asi muno musha munoziva kuti musha munongotaurwa iwe saka unenge wakangoteerera kuti chii chaizvo chiri kutaurwa wazviziva kuti ndezvakati, asi kuti wataura kuti mai nhingi kana mwana nhingi ndozvaakaitwa. Zvinotonesa kuti tozongozvisiyawo. Kuchirungu vanotaura kuti musoro unopfeka nguwani yekutonga unonyanyoremerwa kudarika misoro yevamwe. Imi Sabhuku, nyaya idzi dzinokubatai sei? Ndimi Sabhuku, mumusha menyu muri kubuda vana nhunzvatunzva, vamwe vanodziti nyanya. Zvinokuremerai sei? Zvinondiremera zvikuru, handitomboda kuzvinzwa, asi hazvina marambidziro. Endi tinoto senyaya dzinomhangarwa zvechokwadi dzichienda kutongo nevari pamusoro, tinoti zvakanaka, nekuti ndinoti wandibatsira pamwe zvichapera zvawanavo. Zvino ndinoona zvisingaperi, saka tinobva tashaya kuziva kuti wodini, nekuti ikoko ndiko kwatinenge tichifungira kuti ndiko kumwe kwazvinoperera. Munhu uyo wadi achinja, saka unongoona hazvisi kuchinja, zvinoya zvichipamidzwa. Saka unobva washaya kuziva kuti wodini mumusha. Kuri kuti mapiwa imimi mukana wekutonga, ngatiti Sagudhu, mungamupe makore mangana achigara muchizarira? Ndinotanga kandatarisa kuona kuti takambomutonga zvakati, tikamutonga zvakati, tikamuregerera zvakati. Saka nyaya dzake dzinoenda dzichikura zvakare nemutongo wacho. Saka apa handigoni kupatsanangura ipapo. Tanzwa kamuchiti akanovharirwa musha uno unenge wasununguka. Pamwe tikamuvharira kana 30 years. Ayo tinozongita kumuda muri. Kanda ndiri newabereki wacho bedzingerako unoshupika uinaro, asi unozofunga manje kuti zvaanozobuda unokanganisa vamwe, ndizvo zvindotongotirwadza. Asi kunyange yemubereki tinenge tichimunzwira tsitsi, asi zvekuita hapana. Vataura zvakare vachiti vane fungidziro yekuti zvichida mwana akanga akuita zvemadrugs, iro dambudziko ranetsa mukati menyika yedu yeZimbabwe. Tinoramba tichiuya kwamuri seyambiro uye kukurudzira vose vari kutengesa zvinodhaka kuti zvine njodzi, nekuti zvinokurudzira uye zvinoramba zvichiita kuti mhosva dzive dzinoparwa. Muri paDestiny TV, musakanganwe kuita subscribe.